Ua yekuna mata, moya unovawa, tau ya kuna Jesu, vone siwenu, nekutenda tohu ya, kuchishangu chedu. Shakana kakuwayo mukuna mata tinokomborewa orapawa kaneta shakana kakuwayo guwaye kuna Tenzi oswedera, anetsitsi kunzwa wana wachichema. Zwesetino jisa, pama kuma ake. Shakana kakuwayo mukuna mata tinokomborewa orapawa kaneta shakana kakuwayo guwaye kuna mata Sakuna tenzi anobatira ne moyo wekunzira obisazinetso orapawa kaneta shakana kakuwayo Namata tinokomborewa orapawa kaneta shakana kakuwayo panguwaye namata tinomusimbira Shikomborera zese tinojiwana mukusimbira iye amuna dambuto orapawa kaneta shakana kakuwayo Tinokomborewa orapawa kaneta shakana kakuwayo mukuna mata tinokomborewa orapawa kaneta Tinda mwari chikuru nemukana wekuti dzidze zvimwe zvekuru wake. Tinoda kutinda mwari mangwana ano nechipo cheupenyu kutichengeta kunyange mudenda rakadai. We thank God that God has been so faithful unto us. Mangwana ano tinoda kuti dzidze imwe nyaya inowanikwa mubhuku raRuka chapter 17 verse number 11. Luke chapter 17 verse number 11. Luke 17 inobudisa Jesu
achifamba pano panyika vanodzidza vano kuti Christ was a great passerby. Jesu akanga achifamba achirapa vanorwara. Papfuura napo Jesu pane zvizhinji zvaiitika zvakanaka. Saka vazhinji vakanga vachifushuwirawo kuti dai Jesu apfuurawo nekuno, nekuti Jesu waita akapfuura aisiya upenyu hwevanhu hwashanduka. But patinosvika pana Luke chapter 17, Jesu pane kwaari kupfuura achienda, but obva aita sesika yake pane zvaanoita. Zvoda kuti tidzidze mangwanani ano. Luke 17, verse 11. Inoti zvino Jesu akati achienda Jerusarema, akapfuura nepaSamaria neGarirea. Ipapo akati achipinda mune mumwe musha, akasangana navarume vane gumi vane maperembudzi pamire kure. Vakasimudza meso avo vakadaidzira kuna Jesu akati, Jesu, tinzwirewo ngoni. Ipapo akarwira tsitsi akati, endai kunozviratidza kumuprisita. Zvino vakati vachienda, ipapo vakapora. Luke chapter 17 inoburitsa mekaucha yaiitwa kare paIsraeri. KwaIsraeri kwaitendwa kunzi kana munhu akaita maperembudzi anenge akatadzira Mwari. Mukadzidza akaunti yemuchinda ainzi Naman, akanga ari a great army commander. Bhaibheri rinobudisa pachena kuti akati ari lepros, ndokubva adirectwa nekamwana kaigara nako mumba kuti aende kwaIsraeri nekuti kwava nemuprofita waMwari. Aenda kwaIsraeri kwava nemuprofita waMwari. Bhaibheri rinoti muprofita akati enda kunogeza kurwizi uzvinyike ka7. Apedza kugeza, Bhaibheri rinoti ganda rake rakadzokedzana rakaita sere mwana mucheche. Aripo ndobva adzokera kuna muprofita achida kumupa mari nenhumbi yekutenda zvakanga aitirwa. But muprofita waMwari ndobva aramba kuti handigone kutambira zvipeizvi. Muchinda ainzi Gehazi aishandira muprofita waMwari, ndobva amhanya ndobva aita nerwesei. Ndobva ati muprofita azofunga ati hunzai zvegu, ati hunzai zvipo nenhumbi dzakamuchida kupa muprofita. Bhaibheri rinoti achidzoka kumba, Elisha akamubvunza kuti wanga uri kupi. Ndobva amunyepera. Maperembudzi akanga ari pana Namani, ndobva aenda pana Gehazi. Kuburitsa pachena kuti kare vanhu vaitenda kuti kana munhu achinge aita maperembudzi akatadzira Mwari. Number 2, kana waita maperembudzi waisatenderwa kugara pakati pevanhu vaMwari, saka waiburitsa kunze kweguta kuti unofira ikoko. Number 3, vanodzidza pamusoro pechirwere ichi vanoti chirwere chekuti vaigona kulose the sense of feeling, zvekuti vaigona kudonha nyama yemuviri usingazivi kuti wadonha nyama yemuviri. Saka kana munhu aita lepros kwaIsraeri, he was now considered unclean in the community. But patinosvika pana Luke chapter 17, Jesu paari kufamba, ari kufambawo kuna vanhu vakadaro, people that are now concerned and the people that are now told by the community kuti ava vaiti kana Jesu achifamba unopfuurawo kuna vanhu vakadaro. Kubudisa pachena inzwai vanhu vama kuti Christ is also concerned about sinners that we have labeled that these ones are now beyond redemption. Jesu kana achipfuura anopfuura kuna vanhu vanoita upombwe. When Christ is walking, unopfuurawo kuna vanhu vakanza vaiti vano madoro zvidhakwa nepfambi. When Christ is walking, unotsvaka vatadzi vose kuti vauye kuna Jesu. Saka Bhaibheri roti Jesu achipfuura ndobva asangana nevarume 10 vakanga vaine maperembudzi vamire kure. Patanoverenga verse number 12 yatiti isu, Jesu ari kupfuura between Samaria and Galilee. Saka kuburisa pachena kuti pane a great possibility yekuti pane varume vane maperembudzi vari kubva from Galilee, poita varume vane maperembudzi vari kubva kuSamaria. Mukanodzidza Bhaibheri zvakanaka pana John chapter 4, Bhaibheri roti Jesu akambonzwa nyota rimwe zuva. Anzwa nyota ndobva asvika akakumira mumwe mudzimai patsime mvura yekunwa. Ndobva mudzimai anyima Jesu mvura yekunwa, anoti handigone kukupai mvura iyi mhaka ndeyokuti kudii, nokuti maSamaria navaJudha vadyidzana. Saka makaverenga John chapter 4, paiva neruvengo between maSamaria namaJudha. But kana mukaverenga Luke chapter 17, lepros made them one community, vakunze kweguta. Kwakasina basa kuti uri muSamaria, zvakasina basa kuti uri muJudha, zvakasina basa kwaunobva. Lepros made them one community. Kuburisa pachena kuti kana tichinge taya kuchurch kuna Jesu, mumwe munyora achinyora anoti, for under the cross the ground is level. In despite of our educational levels, visina basa vakadzidza navasina, vane mari nevasina, vakarohwa navasina, vakafirwa navasina. Patinoya kuna Jesu, we have one common problem which is sin, which needs one common solution which is Christ. Saka Bhaibheri rinobudisa pachena kuti Jesu paari kupfuura ari kufamba kune malepers ekuSamaria,
zvakare ari kufamba kune malepers eku Galilee. Bible roti pavakaona Jesu paverse number 18, pavakaona Jesu vakashedzera vose vakati, Jesu tenzi tinzi kureva ngwana. Saka Bible roti Jesu achionekwa na varume 10 vanoperembudzi vakati, Christ have mercy on us. Saka vari kuti Jesu tenzi tinzi kureva ngwana, vari kutaura nyaya iyi vari mu plural text. Vari kutaura vachitaura vakiti Jesu tenzi tinzi kureva ngwana, havasi kuti Jesu tenzi ndinzi kureva ngwana. Kubudisa kuti pachena kuti varume havari 10 vanoperembudzi vakanamatirana nekuti vari kuti kuna Jesu tinzwi revo ngwana. Kubusa pachena kuti church o varume havari 10 vakanga vari varume vari kunamatira. Makadzidza leprosi zvakanaka, yaigona kubata mumwe paruoko, yobata mumwe pagumbo, yobata mumwe pamusana, asi hakuna akanga ari nani kupfuura mumwe. Nomhaka yokuti dai wanga uri nani usiri kunze kweguta, uri mukati meguta. Kubusa pachena kuti mwe muimba achiimba anoti ndinamatire neniwo ndiko kunamatirawo. That when Christ is looking upon the church, Mwari unotsvaka church inonamatirana in despite of our differences in our sins. Kubusa pachena kuti katadziro kana unosiyana, kune mhombwe, kune vanonyepa, kune vanoita upombwe, kune vanoita zvakasiyana siyana, but kana tichienda kuna Jesu ndatinamatiranei, Jesu gone kutitura mutoro. Saka Bhaibheri rokubusa pachena kuti vakanamatira vose vakati Jesu tenzi tinzwirevo ngoni. Verse number 14 yabudisa pachena kuti Jesu akavaona vamire nechekure, ndobva ati kwavari, endai kunozviratidza kumuprista. Go and show yourselves to the priest. Muka dzidza setup yekwaIsraeri. Sanctuary was located pakati pemisasa waIsraeri yotenderedzwa with the 12 tribes. Kubudisa pachena kuti sanctuary ndo yakanga ichishanda maLevites nemaprista. Saka muprista aisawanikwa kunze kweguta, muprista aiwanikwa mukati meguta. Asi Jesu achiona vari vanaperembudzi anoti endai kunozviratidza kumuprista. Mukadzidza Jesu panyika achirapa vanorwara, Jesu mukadzidza Mark chapter 2 verse 11 akasangana nemurume akanga asingafambi, nobva ati sumuka, tora nhoo dzako uende kumba kwake. Ukadzidza John chapter 9 ine murume akanga asingaoni, ndobva abvunzwa naJesu kuti unoda kuti ndikuitirei, ndobva ati rabhoni kuti ndione, ndobva Jesu amuonesa, ndobva aenda kumba kwavo ava muna right. Mukadzidza account ya Mark chapter 5 pane murume aripo anonzi Legion akanga aine madhimoni. Bhaibheri roti Jesu akaburisa Legion madhimoni, ndobva Legion aenda kumba ava muna right. Mukadzidza account ya John chapter 8 pane mukadzi aripo anonzi Mary Magdala akanga ari chipfeve chekumagadharina. Jesu asakana naJesu, Jesu akamubvisa madhimoni akamuregerera chivi, ndobva aenda aright. But patinosvika pana Luke chapter 17, Jesu haasi kubvisa madhimoni, haasi kurapa maperembudzi vakomana, but ari kuti endai makadaro. Saka Jesu unochinja kaitiro kakaite zvinhu pana Luke chapter 17, haabvise maperembudzi asi anoti endai mune maperembudzi enyu iya. Nyora chinyora anoburitsa pachena kuti the journey of Christianity does not start up with the walk, that does not start up with the healing. It will start up with the walk, then a healing will come later. Maizere chicha mari kuti sanctification is a process. Munyora chinyora anoti each and every day, each and every hour, each and every week, each and every year, each and every decade, we are being perfected unto Christ like character. That's why Jesus that's why munyora chinyora book is not the step to Christ. Kubusa pachena kuti kunaka until utashika pa chikwekwe nhero cheutsvene hwaMwari chinoita mbichana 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 mbichana. Takatarisa kuna Jesu muvambi nomukwanisi wokutenda kwenu. Saka Bhaibheri rokubusa pachena kuti Jesu akati endai kunozviratidza kumuprista. Ndobva vatanga vachifamba mbichana mbichana, vachifamba mbichana mbichana, vachifamba mbichana mbichana. Bhaibheri rino zvino vakati vachienda vakapora. Saka vakati vachifamba ndobva vapora. Ndobva rati mumwe wavo akati achiona kuti aporeswa, akadzoka kuzokudza Mwari nezwi guru, akapfugama patsoka dzake achimunamata. Ipapo akanga ari muSamaria. Jesu akabvunza mubvunzo akati, hamuna kuporeswa here muri vane gumi? Ko vapfumbamwe vari piko? Were you not 10? Where are the 9? Bhaibheri rokubusa pachena kuti vachiti vachifamba vachienda kumuprista vari 10 vakabva vapora.
Mumwe wavo ndobva ati achiona kuti aporeswa. Ndobva adzoka akakudza Mwari nezvikuru. Achitenda Mwari achikumbira achitenda zvazvikuru zvakanga aitirwa naMwari. Bhaibheri rikubudisa pachena kuti Jesu akamubvunza mubvunzo wakati. Ko manga musiri 10 here? Ko vapfumbamwe vari biko? Kubudisa pachena kuti Jesu unobvunza an unanswered question nanhasi. Kuti konaini vakati vakaponeswa naJesu vakazoendiye pi why one ari akadzoka kuzokudza Mwari nezvikuru. Pakandizama kudzidza vamwe nai ndofungavo kuti vakanga vaine madzimai avakasiya mukati meguta. Vaiti kana zvikaita right tikapora mapere mbudzi tichadzokera kumadzimai edu. Vamwe vacho ndofunga vakanga vaine mabhizimus and nemabhizinesi avakasiya mukati meguta. Vaiti tikaita right tichadzokera kumabhizinesi edu. Vamwe vacho ndofunga vaitodzidza vaive nemasemesta ekukompleta. Vakiti kaita right tichadzokera kumasemesta edu. Vamwe vacho vakanga vari vanhu vane zvavaida kuita mukati meguta. Vakiti tikaita right tichadzokera mukati meguta. Vachingoita right vose vakamhanya. But only one remembered, where did I get healing from? Ndobva adzoka vakakudza Mwari nezvikuru. Bhaibheri ratizvo. Akadzoka kuya kuzotenda. Iyeye akanga ari muSamaria. Kubudisa pachena kuti vasina kuenda, vasina kudzoka kuya kuzotenda Jesu vakanga vasiri maSamaria. Saka maSamaria panguva iyi vakanga vachikonsidwa kuti vanhu vakanga vasiri right. They were considered heathens at this time. Kubudisa pachena kuti Jesu paakutengwa akanga kuzotengwa nemunhu anonzi necommunity, munhu yaaiti munhu yaamutorwa munhu yemuheden. Asi muheden ndokubva auya akitenda Mwari. Vasiri maheden ndobva vaenda vasingatende Mwari. Mukadzidza akaunti ya Luke chapter 10 pane nyaya iripo yemuchinda akanga apondwa ndobva asiwa apelele kufa. Bhaibheri rinoti muprista akapfuura ipapo akanyenyeredza. Ndobva murevhi apfuura zvakare akanyenyeredza. Muchinda akazobatsirwa nemuchinda anonzi a good Samaritan. Saka vakanga vachiziya vhangeri, vachiziya tiprofita chaMesiyasi aizouya. Vaiziya sanctuary nethe 10 commandments. Vakanga vachiziya even the ceremonial laws at this time. Vakanga vachiziya zvakakosha. Bhaibheri rati vakaenda akava muSamaria akanga ari muheden ndobva adzoka. Saka Jesu anoti ko vapfumbame varipiko? Hakuna akadzoka kuya kuzokudza Mwari asi uyu mutorwa here? Kusapachena kuti matuwa torwa vane kutenda o vanogona kutenda Mwari kana Mwari achinga avaitira zvakanaka. Vaizvire chechama kuti vatorwa o vanhu vasingana mata vanogona kusa vanogona vekukudza vabereki vakasiya kumusha kupfuura vanhu vanona mata. Vaizvire chechama kuti vatorwa ivi vanogona kuchengeta vana vakafirwa neha ndobva vachengeta okura otokura chana kusvika chienda kuuniversity. They are also able, vatorwa vanogona kupa vanotambura, vatorwa vanogona. Bhaibheri rati vatorwa vaheden at this time vachigona muSamaria achidzoka. Vakanga vachiziva Mwari, vaiziva mitemo inegumi, vaiziva chiprofita chemazuva, vaiziva zvakawanda, vakaenda kuna akadzoka. Jesu ndobva anetseka akabvunza mubvunzo wekuti hamuna kuporeswa here muri 10? Ko vapfumbamwe varipiko? Hakuna akauya kuzodzoka akauya kuzokudza Mwari asi uyu mutorwa here? Jesu aine mubvunzo ati pakati pekubvunza ipapo akati chisumuka uende, verse number 19. And he said unto him, arise, go thy way, thy faith has made me whole. Jesu akati sumuka uende, kutenda kwako kwakuponesa. Kubudisa pachena kuti Jesu panguva iyi ari kubudisa pachena kuti nine vaenda vakaenda vaporeswa asi muchinda uyu paakaya kuzodzoka kuzotenda Mwari. Bhaibheri kuti Jesu akamuti chisumuka uende, kutenda kwako kwakuponesa. Kubudisa pachena kuti paakadzoka kuzotenda Mwari akazodzokera aporeswa zvakare akadzokera aponeswa. Ndikaenda kuudzira vanhu vamwari that the nine that went and never came back to thank God. Vakaenda vapora panyama, avanoenda vapona pamwe. Asi akaya kuzotenda Mwari ndobva apfugama ndokukumbira akaenda apora panyama.
zvakare akaenda apona pamweya. Wai Jesu ari kuti chienda kutenda kwako kwakuponesa. Ari kuti chinogona kunge chake konzeresa kuti uite mapenembudzi imhaka yechii. And this time waita very lucky yekuti wakasangana na Jesu achipfuura achienda kuJerusarema. Sazvo zvinoreva zvekuti agona kushandisa mukana wa Jesu achipfuura nemhaka yokuti dai Jesu vakadzokera mukati meguta vakazotadza zvakare vaita mapenembudzi pavanodzoka kunze kweguta. It's going to be very unfortunate. Vanosvikira Jesu asisipo. Saka vaifanira kumushandisa vogona kumutilize achiripo. Jesu ndobva ati kupona hakuna kukwana hama. Kupona hakuna kukwana. But wadii kuenda waporeswa zvakare waponeswa. Saka Jesu ndobva vaita vaine a double blessing. Vaine kuadzokera aine a double blessing. Aina akapora zvakare aenda akapona. Regai ndikuudze vanhu vamwari. That patinodzoka kuzotenda mwari. Jesu unobva aita chipo chekugona kutiponesa. Maizereshe chamwari kuti whenever we come and we thank God for beautiful things that God has done for us in our lives. God is not going to keep silent, but he is also going to bless us with the virtue of salvation in our lives. Jesu ari kuti honai makadzoka kuzotenda pandakakutsira zvakanaka. Ipapo ndakugona kuziva kuti muri grateful na makadaro chete ndakugona kukuponesa. Saka anonzisumuka uende kutenda kwako kwakuporesa. Zvakare kutenda kwako kwakuponesa. Ndobva aenda apona zvakare ndobva aenda apora. Rekai ndikudze vanhu vamwari. Patatanga verse rakusa pachena kuti Jesu akanga ari munzira yekuenda kuJerusarema. Sazvo zvinoreva zvekuti izvo kana Jesu aita BP or aita miracle ari munzira kuenda kuJerusarema. Zvaiva normal ndezvekuti varume vadzoke Jesu wacho aenda. But Bhaibheri rikubusa pachena kuti pavakaenda ndobva wanadzoka kuya kuzotenda. Akasvikira Jesu akamira panzvimbo yakanga akamira. Wai Jesu aive akamira panzvimbo yakanga akamira aizviitira kuti vanoenda kana voda kudzoka vasazoshayai vasazowana reason yokuti Jesu aida kudzoka kuti akuzokutendai asikasvikira musisipo. Jesu ndobva amboita sekunge akanzana jeni yake. Ndobva aramba akamira sekunge aizviva kuti pavarume vandaendesa kuti vanorapwa nemuprista. Pane vatadzoka kuya kuzotenda. Ndobva Jesu aramba akamira panzvimbo yaakanga akamira. Tikaendi kudze vanhu vamwari that Christ is still standing on the same place. Aizere chechi yamwari kuti Jesu achiri akamira panzvimbo yaakanga akamira. Patikana matrafis ndobva Jesu atipa. Jesu ari kuti panzvimbo iyava kana vatira mukandiwana makadzoka munondiwana ipapo muchazotenda. Jesu ari kuti I'm still standing on the same place. Ndandakamira imi pavakati accident. Vazhinji vakaparara mucharangarai. But Christ is still saying pandandakamira paya zvichiitika. Ndikakuitirai zvakanaka muupenyu. I'm still standing on the same place. Jesu ari kuti ndichi ndakamira panzvimbo yandakamira pamainamatira kuti murege kufa neCovid. Vanhu vakaparara and your life will be preserved. Christ is still standing on the same place. Jesu ari kuti ndichiri ndakamira panzvimbo yandakamira imi chekudya nyika yechishaya chokudya. When Christ was providing us with well-being in life, Jesu ari kuti I'm still standing on the same place. Jesu uchiri akamira panzvimbo yakanga akamira payakatiitira zvikuru kuitira kuti patinodzoka kuya kuzotenda tisaite reason yekuti Jesu takakuwanai asi makanga musisipo. Saka Jesu aripo, Christ is still standing on the same place. Rekai ndikuudzei hama mangwananani kuti Jesu unotsvaka vanhu vanouya kuzotenda kana Jesu atiitira zvakanaka. Vazhinji vedu takapiwa mabasa. Vazhinji vedu takadzidza takagirajuweta. Vazhinji vedu takapiwa varume navakadzi vanotya Mwari. Vazhinji vedu we are given the gift of life. Vazhinji vedu takapiwa mabusiness opportunities. Vazhinji vedu takapiwa zvinhu zvakawanda. And kana tikaya kuzotenda Jesu ari kuti nyaya yekuponeswa inogona kukona. Wai pakuti kuponeswa kunowanzopuwa vatenda pazvidiki zvavapiwa nezvikuru zvavapiwa naMwari panyika. Saka Bhaibheri rinobusa pachena kuti akanzi enda kutenda kwako kwakuponesa. Maizere chechi yaMwari. Maizere chechi yaMwari. Kuri kudenga kunogona kusara vanhu vakambokomborwa naJesu panyika. Vanogona kutosara kudenga Jesu akambovakomborera asi vakamira vasina kuzotenda Mwari pazvishoma zvavakaita. Mangwanani anoda kutinamata. Vanoti Mwari kudenga atibatsirei. Pekuti hatiri kurarama. God, we want to be very grateful of the blessings that you have given us. Da kuti
titi gone ku kugamuchira nokutenda zvizhinji mwari zvamakatiitira pane icho neicho pane chocho neicho chamakatiitira but God help us to be grateful tibatsirewo mwari kuvimbika mugotibatsira kuva grateful pazvizhinji zvamakatiitira tine zvizhinji zvatakaitwa namwari but vazhinji vedu hatifiye kuzotenda mwari kana achikatiitira vamwe vedu hanoti be faithful pane zvegumi nezvipo as God has been so faithful to us but mwana nandinoti mwari kudenga tibatsirewo upenyu hwatararama sofa tinoona zvizhinji zvamakatiitira tibatsirewo kuya kuzotenda kana muchinge matiitira zvinhu zvakanaka ngatikotamisei uso hwedu tione kuya kunamata tenzo kudenga tinokutendai panguva dzino dzamangwanani tokutendai nerudo vamei naro kuvatadzi nechipo cheupenyu chamunopa isusu nekutichengeta kunyange nedenda recovid mangwanani ano tinonamata tichikumbira nekutenda zvizhinji zvamakatiitira mukati meupenyu mwari tikatanga kuzvitarisa zvishoma hazvizi zvishoma zvakawandisa we cannot even name them by names asi mangwanani ano namato wedu unoti mwari tibatsirei kunzwisisa nekutenda zvikuru zvamakatiitira vamwe vedu takamborwara tikapinda muchipatara asi jesu makatirapa vamwe vedu takamboita tsaona kukati memugwagwa jesu tukatiponesa vamwe vedu takatombaadhimitwa nemhaka yecovid but mwari makatiponesa some of us vakatiita zvikuru zvekuti hatigone kutaura nemazita but jesu makatichengeta vevo nesu tive vanhu vanogona kutenda kana vachinge matiitira zvakanaka uyu munamati wedu tinamata zvose nezita rajesu amen kwenyika iyo ndicho shika kowira natsitsi ndichamira nabu honesi ndichawa nenyere dziere ndichawa nenyere dziere chiremba mumane ruzuva rovira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyere dziere ndichafara kuona usu wa jesu ndomupa rukudzo narini zvichandifadza mumusha we ndarama kuti ndikawana nyeredzi ndichawa nenyeredzi yere chiremba mumane ruzuva rovira Tove kumusha ndichawa nenyere dziere ndichawa nenyere dziere chiremba mumane ruzuva rovira ndomuka ndaponeswa tove kumusha Chawa nenyere dziere Chawa nenyere dziere Chiremba mumane ruzuva rovira Ndomuka ndaponeswa tove kumusha Chawa nenyere dziere Chawa nenyere dziere